Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Musoro weshoko muzuva ranhasi unoti rurimi rwako ipeni. Mapisarema chapter 45 verse 1 and 2. Dhavhidha unoti moyo wangu unotutuma namashoko akanaka, ndinotaura zvinhu zvandakaita zvinoreva mambo. Nokuti rurimi rwangu ipeni yomunyori anokurumidza kunyora. Haleluya! Saka hama mudikani, mwoyo wako unofanira kututuma namashoko akanaka mukati meupenyu hwako kuti munhu wese waunoona uye kusangana naye, kana uchimuona unenge usingavoni iye asi kuti Mwari. Haleluya! Nokuti unenge uchiita zvawakaudzwa uye zvawakadzidza muBhaibheri, shoko raMwari. Haleluya! Kuti ndinofanira kudana pakati pehama neshamwari. Haleluya! Paunoona pakaputsika, iwe unotaura nemuromo wako uchivavaka. Paunoona vanoshayiwa, iwe uinazvo unovabatsira. Why? Nokuti uri peni inofanira kukurumidza kubatsira. Haleluya! Paunoona vanorwa, iwe unovayananisa. Why? Nokuti rurimi rwako ipeni yomunyori anokurumidza kunyora uchibatsira. Haleluya! Say I love Jesus. MuKristu wese rurimi rwako ipeni yomunyori anofanira kukurumidza kunyora pese paunoona panenge pachida rubatsiro. Haleluya! Nokuti imi makanaka kupfuura vana vavanhu, nyasha dzaMwari dzakadururirwa pamiromo yenyu, not muupenyu hwenyu, asi pamiromo yenyu. Haleluya! Rurimi rwako ipeni yomunyori anofanira kukurumidza kunyora pega pega paunoona panenge pachida rubatsiro. Batsira, nokuti isu tiri vamiririri veushe bwaMwari pano panyika. Haleluya! Rurimi rwako ipeni yomunyori anofanira kukurumidza kunyora. Haleluya! Imagine umwe munhu achinamata achikumbira something kuna Mwari, Mwari vobva vadavira munhu uya kuburikidza newe. Haleluya! Maropafadzo iwayo anenge achiuya mukati meupenyu hwako. Haleluya! Izvozvo zvinoitika bedzi kana nyasha dzokudenga dziri pamusoro pako. Rurimi rwako ipeni, nokuti nyasha dzakadururirwa pamiromo yenyu imi vaKristu. Haleluya! Asi une nhamo une muromo usingamharwi nenhunzi, nokuti shoko raMwari pano apa riri kundiudza kuti nyasha dzokudenga dzakadururirwa pamiromo yenyu. What about kana muromo wacho usingamharwi nenhunzi? Haleluya! Unenge uine nhamo. Rurimi rwako ipeni yomunyori anofanira kukurumidza kunyora. Mwari ava vanotirwira nguva dzose, nguva zhinji muvengi paanenge achida kurwisana nesu. Haleluya! Say I love Jesus. Kunyange tiri vaKristu kudai, Mwari vanotirwira. Kunyange tisingagoni kuita zvakanaka kudai, Mwari vanotirwira. Haleluya! Saka why rurimi rwako isiri peni inofanira kukurumidza kunyora nokuti nguva zhinji unogara uchitaura mashoko okutuka, mashoko okushora, mashoko okunyeya. Haleluya! Mashoko okuzvikudza. Yet shoko raMwari pano apa riri kundiudza kuti maropafadzo aMwari akadururirwa pamiromo yenyu. Haleluya! Asi muromo wacho ndo waunoshandisa kuita zvisiri izvo nawo. Haleluya! Say I love Jesus. Saka kana uri umwe anodaro muzuva ranhasi, tingati muromo wako uri ready here pakugamuchira nyasha, nokuti rurimi rwako ipeni yomunyori anofanira kukurumidza kunyora, achinyora nokuita zvakanaka kuburikidza neshoko raMwari rawakagamuchira uchitaura mashoko akanaka kuvanhu. Haleluya! Shoko raMwari tinoriparidza norurimi asi miromo yedu ikataura zvisinei naMwari munhu wese unoti mhura. Haleluya! Ngatidanei pakati pedu. Haleluya! Vamwe vanhu vachiuyawo kwatiri vachiwana utiziro kwatiri nokuti tiri vaKristu. Haleluya! Nokuti ukavhura Mapisarema chapter 46 verse 1. kusvika pavhesi 3 inoti, Mwari ndiye utiziro bwedu nesimba redu, ndiye mubatsiri ari pedo pedo panguva dzokumanikidzwa. Jesu ndiye utiziro bwedu, asi ngativewo utiziro bwevamwe vanenge vachida rubatsiro mukati moupenyu hwedu, kuti Mwari agoonekwa kuburikidza nezvakanaka zvatinenge tichiita isu kune vamwe. Haleluya! Why kuda umwe wako kwakakosha mukati meupenyu hwedu sevaKristu? Nokuti rurimi rwako ipeni yomunyori anokurumidza kunyora achiita zvakanaka kune vamwe nokuda kweshoko rawakagamuchira rinonzi Kristu Jesu. Kana munhu ari pakuchema, iwe paunongomuona chete unobva wamubatsira. Munhu iyeye anobva akudza Mwari nokuda kwako. Maropafadzo anenge achitouya mukati meupenyu hwako kuburikidza nokuita zvakanaka kune vamwe. Haleluya! Rurimi rwako ipeni. Haleluya! Saka kana tiri muna Jesu, hatingatyi kunyange nyika ikasanduka uye kunyange makomo akabviswa akaiswa mukati memakungwa okuti tivande maari, hatingatombotyi. Haleluya! Nokuti iye unesu ndiye utiziro bwedu, Jehovha ndiye utiziro bwedu, kunyange tikanetseka sei, asi Jehovha ndiye utiziro bwedu. Vanhu vatipandukire, Jehovha unenge ainesu, nokuti tiri vana vake vaakapa nyasha kuburikidza neshoko raMwari. Haleluya! Saka kunyange zvinhu zvikakuremera sei nokuda kweshoko raMwari rawakagamuchira, declare nemuromo wako uchiti, Jehovha ndiye mufudzi wangu, Jehovha ndiye utiziro bwangu, Jehovha ndiye muchengeti wangu. Haleluya! Kunyange ukarwara, vhura muromo wako, hama mudikani, unamate uchiti, Jehovha ndiye utiziro bwangu. Kunyange ndiri panhovo kudai, asi Jehovha ndiye utiziro bwangu. Kunyange vana vangu vachiita fanika marombe, nyika ichiseka, asi Jehovha ndiye akandipa vana. Asi Jehovha ndiye utiziro bwangu. Asi Jehovha ndiye muchengeti wevana vangu. Haleluya! Hama mudikani, Mwari vari kumusoro kudenga havafi vakatirasa, nokuti ivo ndivo utiziro bwedu, nokuti ivo ndivo muchengeti wedu. Haleluya! Kunyange wava nemakore usina mwana, hama mudikani, usaora mwoyo. Iti, Jehovha ndiye utiziro bwangu. Kunyange nyika ichindiseka nokuda kwokushaiwa mwana, asi Jehovha munoramba muri utiziro bwangu. Asi Jehovha munoramba muri muchengeti wangu. Haleluya! Kunyange uri panhovo, kunyange uchimwa mapirisi, kunyange uine zvirwere zviri mukati memuviri wako, muviri usingaiti zvakanaka, kudza Mwari, pfugama ukudze Mwari mukati meupenyu hwako, kuti Jehovha ndiye muchengeti wangu, Jehovha ndiye utiziro bwangu, kunyange ndikatambudzika sei, asi Jehovha ndiye mununuri wangu, asi Jehovha ndiye muporesi wangu. Usarasa tariro, nokuti Mwari vari kumusoro kudenga vakatipa shoko rinonzi Kristu ndirigare mukati medu, kuti tideclare nemuromo yedu kuti kana takurwara, kuburikidza nemavanga ake Jesu akarohwa pamuchinjikwa, kuburikidza neropa rake rakateuka pamuchinjikwa, titi tapora, kunyange tiri mukati mematambudziko. Vhura muromo wako kuti Jehovha ndiye utiziro bwangu, Jehovha ndiye mununuri wangu, Jehovha ndiye muchengeti wevana vangu. Kunyange nyika ikuseke, asi Jehovha ndiye muchengeti wako. Kunyange nyika ikurambe, asi Jehovha ndiye muchengeti wako. Kunyange zvinhu zvikuremere sei, uone kuita sokuti hauchakwanisi kuwana umwe mubatsiri zvakare, asi Jehovha ndiye muchengeti wako. Jehovha ndiye mununuri wako. Kunyange ushayiwe chikafu, ushayiwe chokudya mukati memba yako, asi rangarira shoko rimwe rokuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, Jehovha ndiye muchengeti wangu. Haleluya! Kunyange zvinhu zvireme mukati meguta, kunyange mhepo dzisundire mukati meupenyu hwako, haleluya, asi Jehovha ndiye mufudzi wako, asi Jehovha ndiye muchengeti wako. Hama mudikani, Mwari vari kumusoro kudenga havafi vakambotirasa vari pakati pedu. Ndinoziva kuti kune vamwe vasiri kuwana mabasa, kune vamwe vasiri kuroorwa, asi Jehovha ndiye muchengeti wako. Jehovha ndiye mununuri wako. Kubva zvawakawana certificate rako, zvawakaita dhigiri rako, hauna kumbozobvira wawana basa, asi rega kurasa tariro, hama mudikani. Jehovha ndiye muchengeti wako. Jehovha ndiye utiziro bwako. Jehovha ndiye mununuri wako. Hama mudikani, kunyange zvinhu zvireme sei, usarasa tariro. Jehovha vari divi rako. Jehovha vanozviona. Mwari vari kumusoro kudenga, zvese zvinenge zvichiitika vanozviona. Usati vakurasa. Haleluya. Be blessed in Jesus' mighty name. Amen.